Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kugepa neno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingoa karoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasimure Zimbabwe tavigira nyaya yabudi tswana waopo uchingono avo vataura vachichema ne mabatiro ari kuitwa job Sikhala na Nelson Chamisa ya nyaya yabuda mushure mekunge paita triple C supporter enda azinovunza Vanhu Chamisa pa Twitter achiti job Sikhala achiri part ye triple C here wezve triple C ine zvairi kuita here kuti ipushe for release ya job Sikhala. Vanhu Chamisa vapindura vachitaura vachiti job Sikhala is a Zimbabwean and vano deserve freedom. Izvo hopo uchinono machita vanogutsikana nemhinduro yapiwa naVanhu Chamisa. Vanhu Chamisa vabvunzwa kuti job Sikhala achiri part ye triple C here kana kuti hazvinonge zvabvunzwa kuti job Sikhala muZimbabwe zvichinzi hopo uchinono vakataura vachiti clarity isiri kupiwa naVachamisa ndio iri kuita kuti vanhu valose confidence on triple C uyezve navachamisa pamaendero avari kuita nyaya yajob Sikhala zvichinzi vari kufanira kuita clear vopusha for release yavajob Sikhala muri Zimbabwe. Amene munoona sei nyaya iyi yaburitswa nahopo uchinono kuti yakamira sei answer yapiwa naVanhu Chamisa uyezve Vanhu Chamisa tiudzei zvamuri kufunga mucomment section kuti is he pushing for release yavajob Sikhala uye kana kuti vari kufanira kuwedzera pane zvavari kuita muri Zimbabwe. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.